manhero akanaka vateereri, tinogamuchirai panhepfenyuro yeCitizens Movement Radio nhasi musi wechishanu 28 mbudzi 2025. Nhau dziverengwa naBernard Chele. Heme misoro yenhau. Muzvare mahere voti kuita kwehurumende kwava kupa kuti veruzhinji vayaure nemari dzinobatwa mumabhanga. Magono voti kuenda kwemagetsi munyika ndiko kokonzera kuti hupfumu hugwadame. Vatimba voti hupfumu hwenyika haukwanisi kusimukira nekutyorwa kwebumbiro remutemo. Nhau dzizere. Vaimbova mumiriri weparamende weMount Pleasant Muzvare Fadzai Mahere vati mari dzemuripo dzakatarwa negurukota rezvemari vaMutuli Ncube ndizvo zvava kupa kuti veruzhinji vawedzerwe nhamo nemari dziri kubatirwa zvakanyanya. Vaenderera mberi vakati kune dzimwe nyika mari kana iri mubhanga inokwanisa kubereka, asi muno munyika voruzhinji voyaura nekubhadhariswa muripo. Vashorawo zvikuru hurumende iyo iri kupeta maoko ichisiya vanhu vakaita savaWickney Uchivhayo vachimbeya nemazakwatira emari vachityora mitemo yemubhanga. Sataura nenyanzvi mune zveupfumi amai Chenai Mutambasere avo vabvumirana naMuzvare Mahere uye kunzwa pfungwa dzavo pamusoro pebhajeti racho. Tinzwei vachitaura. I suppose the very first thing to call out in terms of this budget is being clear about what Vision 2030 says versus what the key priorities for the government are. If you look at what they're calling the pillars and how they've allocated the budget according to the pillars, 32% of the whole budget is allocated to good governance, institutional building, peace, and security. This category includes defense, home affairs, and the office of the president cabinet. And you will find that this priority is still the same as we've seen in 2025. If you look at the budget disbursements versus allocation, as at 30 September 2025, the office of the president was disbursed 101% of its budget, versus sectors such as health only receiving 36% of their allocated budget as at 30 September 2025. So there is a priority around security and politics than there is around education, health. In spite of the minister announcing in his statement in Parliament that health is being given 15% allocation of the budget, which is in line with our budget declaration. But we know that even based on 20-25%, what they get allocated is not what gets disbursed. It's not, so long as it's not a key priority for this government. So even though there were claps and whistles in Parliament, the reality for Zimbabweans is that based on what actually happened in 2025, the priority remains the office of the president and defense. Then secondly, in order to achieve Vision 2030, there is a clear need for infrastructure development, whether it's energy, it's roads, it's water. It's not a secret. Zimbabwe needs to do more for its infrastructure. But when you look at the budget deployment to capital expenditure is only 2.4% of GDP. This is in spite of the fact that even ministries made a modest request, shall I add, of 800 billion ZiG. And I only say it's modest given the scale of what is required. But in spite of that request for budget allocation being around 800 billion, the Treasury has only allocated 253 billion for infrastructure development, which equates to 2% of GDP. So the development agenda is not being funded. It is being sacrificed, whether it is to maintain this supposed fiscal discipline or to be able to meet the requirements of the golden child, which is the office of the president and defense. The informal sector is being hit by a double-edged sword. On one hand, the government is recognizing that we have a buoyant informal sector apparently that is contributing 60% of economic activity, and we saw earlier in the year that this has resulted in an increased GDP. So the GDP has been readjusted based on the economic activity coming out of the informal sector. So clearly, informal sector is very important for the Zimbabwe economy. What we should be seeing then is some more cushioning, building in of resilience into this sector, given its importance and contribution to our economy.
But instead, what the budget is doing is introducing more tax on the informal sector. It's introducing more surveillance on the informal sector. And in addition, where they are saying there's no tax compliance, there's heavy penalties. And yet, we know that the informal sector, income from the informal sector, whether it's the market women, the commuter operators, any kind of hustle that is happening in the economy, the hustler economy, there's no resilience. If I'm not, and so the income is not consistent. If I am not well, today, I cannot turn up at my market stall tomorrow. I do not have employers that I can send in my place. I do not have sick pay to replace. If there's any form, anything is stolen, there's any form of disaster, there's been a fire, or anything like this, or there's no cushion or resilience in the informal sector. So to really come at it with this heavy hand of tax is essentially penalizing low income households even further and pushing them even more towards the brink of extreme poverty that they are already in. So on that point as well, in terms of the tax penalties on low income households, the tax that is being presented on your own money, that to withdraw money, if you're withdrawing more than $500, it's now there's a 2% charge, and above that there's a 3% charge. So how it's a double tax, right? So if I have earned my money and I have been taxed through other means, why am I being taxed to use it? Not only is this double taxation, but it's also it hurts the ordinary person, especially the small businesses who rely on cash and do not have the offshore accounts. They do not have, they're not part of the elite economy. So, and they are the ones that will get penalized by this. So it actually promotes a parallel economy that is away from banking, right? So I'm just going to keep my money in my pillowcase, because if I put it in the bank and trying to withdraw it, then this is going to be a problem. And we know that the only reason that this is being promoted is to encourage the digital surveillance for tax purposes. But also we know that there's been a lot of retention that happens at the point of your bank account. So the government will retain and offer you that money back in local currency, and even that isn't happening. The government still holds a huge backlog of arrears in this aspect. Okay, so there's a celebration, and there was a celebratory kind of mode, just watching the minister presenting the budget and talking about the 0.2% deficit. But this is not the real deficit, right? We have seen that if you read the public debt report, it's telling us about domestic arrears of money that is owed to local service providers. We're looking at domestic arrears that have moved from $34 million US to $1.3 billion US in 9 months. Now that is a huge increase, and this should be more reflected in the deficit when we speak of deficit, because these are unpaid bills to suppliers. Many of them are local traders, local SMEs, which means that essentially the state is balancing the book based on money that doesn't belong to it. It's a false economy. It's a hidden deficit, and it forces business to become more unwilling to work with government. It's also worth mentioning the public debt crisis. Zimbabwe's total public debt has now been reported as 23 billion, which we knew earlier only from the IMF. So it's good that Treasury is now giving us that true figure. Of that, external arrears alone are 7.7 billion, of which 2.5 billion are penalties. This is the extent to which we're not being able to meet our obligations. I've spoken already about the domestic debt that has shot up. 1/3 of domestic debt is now linked to the global compensation deed, which is the compensation to farmers following the Jambanja land reform. The debt maturities in US dollars are very high. Over 400 million are due every year from 2026 to 2034. The government is admitting that it can't pay, and it plans to roll these debts over. This is refinancing by necessity, not by choice. Zimbabwe is a classic case of a country in debt distress without any signals of us being able to address this in the foreseeable future over the next 5 to 10 years. So when we are speaking, when you then put this against the backdrop of us having a 55 billion GDP, which is currently the strongest economy in the region, it doesn't make sense. Something is not adding up.
We must also make mention of the assumptions that are being used to calculate the growth in GDP. The budget is assuming that, for instance, in agriculture, that we're going to have a good rain season. But yet we've seen that because of the issues that we have with climate change, which is recognized in the budget, because of the fact that our infrastructure development has not been able to create adaptive methods in terms of meeting the risks presented by climate change, we really have no business stating this as a likelihood assumption. There's also the assumption of the strong mining. Now, what's is a mystery is the fact that we have global commodity prices. Gold, for example, is increasing. It's doing really well. And yet, when you look at our performance in mining between 2024 and 2025, it's actually going down. We are in decline in that sector. So what is happening globally is not representative of what will happen in Zimbabwe. So that assumption to me is flawed. It's also talking about a stable currency. Both our inflation figures, whether it's in US dollars or it's in ZiG, they are both in double digits. So that is not stability. You cannot speak of stable inflation when you're speaking of double-digit inflation figures. So that stability assumption, again, is flawed. So these assumptions are not realistic. They are beyond aspirational. And one climate change shock away from achieving the growth that is being stated in this. vaimbova miriro paramende kunobhengula magwegwe vairi gono vati zvinorema kuona upfumi hwenyika huchisimukira nekuda kwemagetsi ari kuenda nguva zhinji. Vagono vati kana hurumende ichida kuti upfumi husimukire munyika inofanirwa kutanga yagadzirisa nyaya yekushomeka kwemagetsi. Vaenderera mberi vakashora zvikuru hurumende yeZANU-PF iyo yavati yatadza kuzadzisa zvivimbiso zvayakataura panguva yesarudzo dzakaitwa muna 2018. Mumwe wevakuru mubato rinopikisa vaJemerson Timba vati chirongwa cheNational Development Strategy 2 icho chiri kuda kudzikwa nehurumende hachisi kuzoshanda sezvo kusina budiriro inouya nekutyorwa kwebimbiro remutemo. Vaenderera mberi vakati chirongwa cha2030 chava kusimudza mutauro munyika uye chiri kukonzera kusagadzikana nekudzinga vadyari vemari. Tinzwei vaTimba vachitaura. Fellow Zimbabweans, government has announced 10 priorities under the NDS2 or National Development Strategy 2. Priorities that on paper speak to growth, jobs, devolution, and good governance. But here is the truth. No national plan can succeed while the ruling party seeks to tear up the constitution to extend power to 2030. You cannot build an inclusive economy while institutions are captured. You cannot promote devolution when it remains ignored. You cannot speak of good governance when elections face interference and ZEC is mistrusted by the majority. Zimbabwe needs constitutionalism, accountability, and genuine reform, not a 2030 power retention agenda. Our constitution is our future, and we will defend it. Chimwe chizvarwa cheZimbabwe chinogara kuSweden, Zvare Sofia Tekwane akapona nepaburi retsono mukubatwa chibharo pedyo nemuzinda weZimbabwe kuStockholm. Gwaro rakaburitswa neVelawa and Democracy Support Foundation rakati chitiko ichi chakaitika musi wa30 Zvitamu gore ra2024. Zvichakadaro, muZvare Tekwane nemhuri yavo vari kungowana mashoko ekuvatyisidzira nguva dzose anobva kunhamba dzakanyoreswa nemuzinda weZimbabwe. Vachitaura nemumwe wevatori venhau paCitizens Movement Radio, Palma, muZvare Tekwane vakati vakaudzwa nemapurisa kuti vanofanirwa kugara muchiwande dzamara vanhu vakapara mhosva idzi vasungwa. Pazuva rechina pamazuva 16 ekurwisa mhirizhonga kuvanhukadzi, boka reCitizens Welfare Team rinotungamirirwa naSeneta Amai Vongai Tome rakurudzira kuti mhirizhonga inoitirwa vanhukadzi ipere, ichiti zvakwana. Vati GBV kutyorwa kwekodzero dzevanhu uye vavimbisa kuti vachapikisa avo vanoita mhirizhonga kuvanhukadzi nevanasikana. Maitome nechikwata chavo vavimbisa kutsigira mitemo yakasimba nekudzivirira mhirizhonga nokushungurudzwa kwevanhukadzi. Ngatinzwei mashoko avo vachitaura. Fellow citizens, I greet you all, and today we stand united as the Citizens Welfare Team. We believe in the able leadership of Advocate Nelson Chamisa to demand an end to the scourge of gender-based violence.
We say enough is enough. Gender-based violence is not just a women's issue. It's a human rights issue. It's a threat to our dignity, our rights, and our very existence. I will no longer tolerate a society where women and girls live in fear of violence. We will not be silenced by patriarchal norms. We will not be deterred by lack of action. We will rise, we will speak out, and we will continue to demand justice. As citizens who believe in Advocate Nelson Chamisa's leadership, we commit to creating a society where everyone can live free from fear and oppression. We will continue to support survivors, challenge harmful norms, and advocate for policies that protect women's rights. Let us march together, united in the quest for a gender-based violence-free society. Let us rise above the noise and demand change. Let us show the world that we care and that we can act and that we will not be silenced as we commemorate the 16 days of activism against gender-based violence, day number 4. Stop GBV. #The new rise. And God is in it. I thank you. zimsek yazivisa kuti zvakabuda mubvunzo dzegrade 7 zvakabuda uye zvave kuwanikwa padandemutande rayo. Zvichakadaro gurukota rezvedzidzo yepuraimari nesekondari vatorirai moyo vati zvakabuda musarudzo zvave negore rechitatu pasina kubirirwa. Mumiriri weparamende kumashonaland west amai mutsamurombedzi vati migwagwa yemunyika yava misungo yerufu. Vapa menzaniso nemugwagwa mukuru weskyline kumhondoro uyo wavati vatyairi vava kufamba vakabatira ura mumaoko. Vapeta manzwi vavo vachiti vanhukadzi vakazvitakura kana vakakwira mabhazi mumigwagwa yakadai vanokwanisa kuzvara nguva isati yakwana nekuda kwemakoronga. Tinzwei vachitaura. Hongu maita basa migwagwa yedu yava makuva akavhurika. Setiri kuti yava makuva akavhurika, vanhu vazhinji vari kupararira mumigwagwa yedu nenhau yekuti migwagwa yedu yakaipa. Mhuri zhinji dziri kusiyiwa nevabereki pamigwagwa yedu nenhau yekuti migwagwa yedu yakashata. Tikada kupa muenzaniso wekumhondoro, kune rodhi mugwagwa unonzi Mondoro Skyline Road. Mugwagwa iwowo wakaipisisa zvekuti mudzimai akazvitakura chaiko chaiko kuti akwire bhazi achifamba nerodhi yakadaro iyoyo anonga akutoda vanyamukuta kuti vauye kuzomubatsira. Une magujuguju akawanda, une magirr akawanda. Wangombabvu dzangori rumbabvu rwega kubva pano nekoko mugwagwa wese ungori mbabvu dzoga. Nokudaro mudzimai akazvitakura haakwanisi kunge achifamba nemugwagwa wakadaro. Saka ndosaka tiri kuti migwagwa yedu ndo mizhinji iri kunyanya kukonzeresa tsaona pakufamba. Tikakwanisa kuti migwagwa yedu igadzirwe, zvinoita kuti vanhu vedu vafambe zviri nyore. Tinofanira kupawo chiremerera kune vana veZimbabwe kana vachinge vachifamba mumigwagwa. Haikona kufamba mumugwagwa uri mubhazi kana motokari inenge ichirereka mumugwagwa nenhau yekuti inenge ichida kuti itize gomba rinenge riri parodhi, nenhau yekuti inenge ichida kuti itize iro rumbabvu rwazara mumigwagwa yedu irworwo. Naizvozvo tinoti kuipa kwakaita mumigwagwa yedu ndokuri kunyanya kukonzeresa ndufu nenjodzi pakufamba munyika. Nokudaro tanga chiti since tiri pabhajeti apa, dai bazi rinoona nezvemigwagwa rapiwa mari yakawanda, migwagwa ndo yanyanya kutora vana vedu vakawanda, vanhu vedu vakawanda vari kufira parodhi. Hurumende yokurudzirwa kushandisa gwara rekushandisa mari yakashandira rakaunzwa nevaimbowa gurukota rezvemari vatendai biti pamazuva eGNU. Izvi zvakataurwa nenyanzvi munyaya dzezveupfumi muzvinafundo Gift Mugano vachizeya nyaya yokuwedzera kwechikwereti chenyika chakaziviswa negurukota rezvemari vaMutuli Ncube. Mugwaro ravakataura nezuro muzvinafundo Mugano vati hurumende inofanirwa kudzikisa mari yekushandisa kuitira kuti igadzirise zvikwereti zvemukati nekunze zviri kuramba zvichikura. Makateerera kunhepfenyuro yeCitizens Movement Radio. Iko zvino tombotarisa nhau dzemitambo. Chikwata chevakadzi cheZimbabwe Netball chemaGems chakakundwa 42-56 neWolves nezuro mumutambo weCeltic Cup uri kuenderera mberi kuScotland. Nhasi maGems achasangana neNamibia na4:30 dzemanheru ano. Zvichakadaro chikwata cheZimbabwe chenhabvu chevakadzi chemaMighty Warriors
chichatamba neMalawi mumakwikwi e3 Nations Tournament muLilongwe kuMalawi. Mutambo uchatanga na5 p.m. Rombo rakanaka kwavari. Dynamos ichange ichida kuita matatu akatevedzana apo iri kutamba neTriangle United mufainari yechibuku Super Cup mangwana. Fainari yegore rino ichatambirwa muGibbon Stadium kuTriangle. Kuchipedzisa nhau dzedu pane pfinyiro yeCitizens Movement Radio, tombotarisa musoro yadzo zvekare. Muzvare mahere voti kuita kwehurumende kwava kupa kuti veruzhinji vayaure nemari dzinobatwa mumabhanga. Vagono voti kuenda kwemagetsi munyika ndiko kwakodzera kuti upfumi hugwadame. Matimba voti upfumi hwenyika haukwanise kusimukira nokutyorwa kwebimburo remutemo. Nhau pasema rashona madzipiwanini wenyu Bernard Chele, inini vamwe vangu vose tinokushuvirai kuti muve nekupera kwesvondo kwakanaka uye muve nemanheru akanaka vateereri. Tosanganazve mune dzimwe nhau. Rambai makateerera paCitizens Movement Radio nepfenyuro yenyu inokupai nhau dzechokwadi.